munhu waMwari. Haiwa ndiri kuchengetwa vana vanondida. Charity naTeresa namukoma Jay. Ana Charity kuita basa vanangu. naTeresa namukoma Jay maita chaizvo. Zvauya zvinhu zvangu ndobikirwa ndodya. Kana tichienda kumusha tinozoenda ndichiziva kuti ndine vana vaindirangarira. Ndiri kuzviona vanangu muri kuita zvenyu. Tinoda kutenda ivo vanonzi vaAunty Melissa Diaries. Vari kuita zvakanaka vachikurudzira vana ikoko kuEngland. Vari kuti kukwiridzira. Zvino nhasi kai vana Charity kana Teresa namukoma Jay. Hanzi gogo Blanco vanzwa nechando uye nezigumbesi. Kuchekere zigumbesi. Maita vanangu. Zigumbesi zigumbi. Maiwe. Hanzi murengerwe muchifuga. Maita kani. Maita vanangu. Maita maiwe ndiri kuchengetwa ndinofuga. Nguva yakakura chaizvo ndisati ndaenda kumusha. Nyatsobatai munyatsofuga zvakanaka. Ndinofuga. Muone zigumbeze renyu. Maiwe. Maita naCharity. Maita. Hationane kani naini mainge maono pameso pangu. Nai. Maita vanangu. Maiwe. Maita kani. Maita. Aiwa ndafara chaizvo. Mandirangarira gumbeze. Maita zvenyu.